All of them, or it's just a few kids? They're just few kids because some of them went home. Okay, so those who are available only. Yes, for those that are available, they can. So Anna, I don't know what she put in her bag. Probably she doesn't have lunch. I think there's a tuck shop nearby. Yes, there's a tuck shop there. Maybe she can buy cookie or something. I don't know whether she took the lunch box or what, because she's got a problem. I think I told Tiffany she doesn't want to eat. Okay. She doesn't want to eat. Is she there, Tiffany? Oh no, she hasn't arrived. She hasn't arrived. Yes. All right. So okay, I'll come back then around past 1. You closing exactly 1:11 or past 1? No, we don't close exactly at 1 o'clock because there's some. Are there kids there? Or they haven't started? She's the first one now. What time are they supposed to start? At 9 o'clock. Oh, so I was a little bit early. Yes. All right. No, it's fine. Okay. Since she likes you guys, you can Okay. you can talk stories. All right, sure. Hello guys. Nanambosiya mwana pachikora apa arikuita mazvema extra lesson nawo. Achambosiya doi wenyu apa. Doi arikuita zvema extra classes ake holiday saka nachambosiya mwana pachikora. Right. Mamuka say guys, Mamuka say how are you this morning? Mamuka say Nisha, how are you, Nisha? Oh. Right. Handei kwaMdara guys. Tipinda kwaMdara. Zvakaoma. Handei kwaMdara. Tinoona kuti tingavaendesa kumba here. Ndatotadza kunyatsopedza gym zvakanaka tichimhanya kuti ndikandiende ndawa kuti vakoshora varimo ngati gandimaendi because ndachifunga kuti vachange vakatiza kuseni kwanhasi. Saka ndaitinde tinoona kuti tingavawana here. Sonia, good morning, Sister Sonia, good morning. I'm very happy today, guys. Ndakaita a surprise visit. Asi munhu achasati asvika ke but ari kuuya. I'm very happy. Mutwini wangu ari kuuya, guys. Mutwini wangu ari kusvika. Mutwini wangu atondifonera atoti ndatopinda mutaxi yekuuya kuRustenburg. I'm like, what? So I'm very happy, guys. I'm very happy. So mukona ndisinganyanyi kuuya then chimbofadzana nemutwini wangu. Ndichika. Tichimbofadzana nemutwini wangu mukaona isiri kunyanyobatika semunhu ashanya. Takaguma kuona guru rakapera. Tichibatana. Ndotiri. Ewa takananga kwaMdara ndokwatikuenda. Takananga kwaMdara. Parasiki. Thank you, Leonora. Thank you. Andrew Jim kakangoro kakungoti usazotonora kungoita kamukanganika chingo nditoni. Izibudi kwa mapirisa tafarigwa roti. Kanake. Kusungwa. Ndipavafarira pavagarira pakati perodhi nemwana. Answer you identical twin. Uchamuona takafanira kuti hatina.
mutwini wenyu asi haiti afarira hadi social media manje kumba kwedu guys ndindoga benzi guys ndindoga ndoda social vamwe usava hadi zvesocial media vadi kana tombozviwa social media havatoifariri social media zvachose havatoifariri zvachose hamunoti can you relate kuti kwenyu mune vanhu vakadaro here kuti family havadi social media vanoti hatidi social media havatodi zvachose havadi vatoifariri social media nzidinami hadi zvesocial media havatoiti ndindoga mufunge hadi zvesocial media right rodi andashandisa yamoti ndichagona kuibata here rodi yangu yevanhu vaya yekumba kuya nokuti ndazoshandisa different rodi nhasi kwandabva nako let's kuti ndopabata rodiya toti ndiwane kuti sinakekere listen muti kwandave shuwa ndingadorashika nditozivi rodiya iyi inzi Berry Street ndititsvake tiende panepo ndouya nako kwacho In 600 meters, turn left. In 600 meters, turn left. Turn left. In 500 meters, you'll arrive at your destination. Diana joina chaka pamba paya mali rodi day one ndakapaona mswera apa ndakapaona pandakabuda nega
ndakapaona ndakaona guys, andisi kuziva kuti vanonobvuma here kana kuti havabvumi handizivi guys, vanonobvuma here kana kuti havabvumi kuenda handizivi. Ngaitingoita zviripo kwaSIS MELLY nasimahama kuita filter handina kutomboisa filter mafoni vanogona kungosiyana kangoziva munogona kubatsira kuti nekushandisa imwe foni mangwana uya neimwe foni anotoburitsa quality dzakasiyana mafoni iwaya. Tumela guys kuna lokosi oli wa muzimbabwe akifuri vana kukai isha kiselina lakhe wait omukima omunsuso hayo kuna limang akona alinte ngwa muzimbabwe kupa kibweleni Tumela kamba pane shina ipapa redu hello makadi kana mele shina utsuya sirolo akiri naki kimorolo mara kutla kibona ra lo Zimbabwe akiri mara uisikinyi kama khwabile nkateng kare yo ene o tswa ga ile ka go ka makaya wa au dai marwena wa makadi bari ku baba uchu duda kwenda ukenda naye kanenda na ndega kuna baba uchu pani mkomana ya aripi ndidedzere ye Manigi. Hi, what do you say? Andizivi ndatoti ndinde nemika imi tindedesa sendava. Hello, how are you? I'm good. Hey, kubatanga yena. KwaMdara. Bunda banzo. Kuna pesa baki ndo. Era mbogo. Ana ko ya tumbo ile tumbo. Ngwana. Magadi yenyu. Muri raitere. Ndadzoka njanzi. Oh. Madi. Inini ndiri kufama. Forwarding address nderunes. Utsaka address ya kule vangu. It's all eyes. Bari kumba munokuziva kwamunobva musi? Obviously. Saka chiboita kumba munoziva. Aiwa, ungokukanda munhu across the border shamwari. Not easy. Ukona kutaura nevanhu
ndiri kuuya zvakamira so. No, Mdara. Now I can't just cross the border. I can't. nai hanzvadzi yangu but makakrosa border muchiuya one. Nanda plan. There was an advance party kunoku vakandigashira apo ndikaenda vakandi then I started. Because chiri kuitika ndechekuti handiti handizivi kuti mukutoona kuti even mamboenda kuchipatara but makaenda here kuchipatara Ndakaenda. makapiwa treatment Ndakapiwa. munayo Ndinayo. tuonei Izvozvo yakapera. handi muri kuona kuti makuya nestatement imwe hanzvadzi hatikuzivi handiti but ndakutarisai muri hama yangu tiri kuzama kubatsirai izvo zvino ndinoona ngati kana vasvika kumusha votaura bhizinesi ravada kuita handiti tovavhurira but muri kubatsirika sei manje apa makuya neexcuse yekuti handikwanisi kuenda because ndofanira kutanga ndaprepare vanhu vari kumusha ndadai munhu achirwara uchisvika kumusha handifungi kuti panoda kuprepewa chino apa handiti ndauya ndichitorwara ndodai chiro mukazotipa phone number tikataura tvedwe tavakwidza because havasi kunzwa zvakanaka handiti iko zvino muri kundinyepera kuti makaenda kuchipatara mapiritsi akapera handiti dei akapera mapiritsi mungade makadzokera kuchipatara makanopiwa mapiritsi hanzvadzi yangu saka tokubatsirai sei imi musingadi kuenda kumusha kwacho Inini kumusha ndiri kuda kuenda but not 24 hours kuti pina mukombe vatondoweka bhonzi apa I must communicate with them. takati chitipai number 1 titaure navo 1 hamusi kuda nadzo Foni yangu yakafa iri kugadzirwa. Saka manje namba dziri matadziona. Foni yangu iri kugadzirwa pasaruya. Kana yangu bho ndobata ndisikule ndokubata motaura then we take it from there. nokuti chinoitika honai upenyu hausi hwedu ndewamwari handiti imi mapa muri kuzviudza kuti chokwadi chiripo choti muri kuplana kuti ndoda kumboshanda ndiunganidze mari ndigwenda nemari ndozvamuri kuronga imimi but imimi munyatsoziva kuti munyama yenyu haisi kunyatsomira zvakanaka ende mushaura futi kuti mabasa acho haasi kubatika izvozvo apa vari kugara mari here vakavati vagara vamara kusvikira Baba mari ndangotaura nemurungu for in case zvino kana mari chivakasaibata manje vanozobhadhara nei mukaravhani imomo ndo problem hombe nokuti mave nenguva makabviswa murumu mukanzi chibudai uye akakumbirirai kuti mufanire kuvata muchikaravhani handi murungu ari kunzi ari kuda mari mozodii mari haina kubatika chikafu handiti apa mozoita sei ndo pane wari yangu ipapo dei kuchinzi muri kugona kubhadhara renti yacho muri kugona kuti aiwa kama ingoita kabasa renyu ramagara muchingoita but manje imimi handi munoona chikafu chii zvese everything mozodii muri raitira muri mushi saka ndizivi zviri kwamuri zviri kwandiri saka inini rekedzai ndikuisei pastand by as soon as ndabatana kule ndokufonerai then we take it from there. vati havasi kuda ze24 hours takataura navo before Friday vakati modzoka nemusenziro I called uchinzi havana mbovhera vabude vakangozvivharira mukati vangu chi vasingavhuri dho vasingadini sa iwe even worried takutoti asirize mapurisa asivoita sei so ndopakazonzi nemwe mudzimai wavakosora varimo handi maona saka tauya tichifunga kuti noti vakanga vati mozouya ndine kapisi job kandofanga kuti ndiite nesaturday handiti ndoita saka isu sati vazive ndotuti chokwadi but muri kunyatsa kuona kuti ivo vari kutsikirirwawo takataura navo vakati kubasa hakuna chiriko handi maona kubviswa mumba vachigara umu ndoti kubasa hapana pekutangira handiti chikafu chacho panenge pasina apa muri kunyatsoona kuti ivo chaivo nyama dzavo vasi kunzwa zvakanaka maenda kuchipatara here ndakaenda ndakapiwa mapiritsi aripi mapiritsi handina hani munoona ndo pane dambudziko saka kuzama kubatsira kuita kuti dambudziko rireruke nokuti vachagara mukaravhani kuri kunzi kurudiwa mari handiti ivo havasi kukwanisa kushanda hakuna basa racho futi mari yacho vachabhadhara nechibvepi vodzingwa pa voiswa musiti voindepi munovatora here vananzvadzi kuti muvachengeto dzimba dzenyu apa panitori netu motikari dzakamimirira mutanga muri kuona ndo pane era kuti vanenge vakanzi uyai mumirire mugadzire mota uko ndo mari yavakatarisira kuti ndikawana mari ndodai of which isusu hativaziva ndi but tanga tavatongera kuti tikavaisi vakaenda kumba handitika votsvaga bhizinesi ravoda kuita vari kuzimbabwe tovaitira
titori nevanhu vari pasimba yerucanada uko vakati kana vachinge vasvika votaura chavari kuda kuita handitika tovaitira vakwanisa totsvaga bhizinesi tichivavhurire voita vari kumba handitika vachirapiwa saka tatadzawo we tried our best tatadzawo havasi kuda bhozi zvekungopara pacha neimagine nhai kana ndimi wenyu kwaindise chokwadi mufunge henyu nokuti pazviri kuenda uku kuri kuenda pana December munenge makutsvaga nedemo tindoenda sei pachaipa pana December pachaipa chaiko chaiko iyo opportunity yakanaka mufunge but hei havasi kuida ndite homework yangu then we take it from munonogadzira izvi kuti kufamba chekuruto kunetsa vanonogadzira sei naimi motikari naye asikana kufamba nekuzaitoti kubasa vaitosenza nezvinhu vati manje bhozi ana kuti bhozi manje musaende kumusha manje muzogara semugara pano mahara po murungu anenge achida mari mari handiuza kuti ndiri kuenda kubasa izvozvo saka yerendi inenge iripo newana yadhisimande nekuti manje muzoita we have tried our best at least chinda yenyu kuchipatara nzvadzi at least chinda yenyu kuchipatara zvimwe izvi kana mati moda kuenda hamudi kuenda kumusha moda kugara muno mode machinda ndikikiri vachinda kuchipatara at least you must go to the hospital at least we don't know now how we're going to get him so that he can go to the hospital. He doesn't want. One of us can take him. We can't take him by force to go. At least he never chinda kuchipatara varapiwe vosimba voshanda munomu so that he can work here and afford to pay. But now he doesn't. Handei inoperekedza kuchipatara nzvadzi. Handei inobhadhara pa private doctor apa. Handei I'll pay for the private doctor. Handei chandei kwa doctor. Madonna, go. She says she will pay for the doctor. Yes. Hey, let's go. Please. She will pay for everything, she says so. So you don't need to go to the long queues, the clinic. You go straight to the doctor. Get medicine by the doctor. You don't need to go and sit in the queues. So right now, ngatienda nawo kwa doctor ndovabhadharira zvangu paprivate. Havasi kuda still. Vabvunzeiwo. opportunity in your life. Vamwe isi totochemera ndimi matorwa pasi. Matorwa pasi. Mati ita ini ndiene nditorwa pasi. Ndichiona munhu anditondiblesa. Zvakatiwa white boy hembe munotenga mwakamuzisa kuti mwakuda zvinondodi awoti bazvese mupuwa mari padokta pekuti munonopinda mutaura nadokta wenyu mapedza nadokta wenyu mopuwa mapirizi enyu muzidzokera momwa muchida kubasa kwenyu chimirira kusimba hamudizve pane pana havachadi vari kurwara baba kubhadharirwa mahara ambulensi yauya futi vakati wendorwara dzarasadare chokuteverai nemota chero vakadapinda mota menyu its fine hello ma ende mukoma hapo amuro wina sister ndovarovere ndovarovati kuti vadii havasi kuda varamba sister inini ndikuda ramba dzenyu kazuzandiomera makasimba kaigona muchishanda chiseva imari yenyu tondawo vanhu vakaita se ndandaka kutevera kumasuru tapesana kaona imuchidai tachindotora chemido pamadai sister sakaona ndivakabviswa pano brand ndopandandozana ndichitrai kuvaonesa havasi kuda ndakauya vakazvinzi vabviswa kuseriko vakugara
vanogona kutomira here vari muchikaravhani kuti ndemefamba wakotama nezuro ndakafanirwa kuchinzi havasi kumuka havasi kudii vari mumba vakangoya havasi kuvhura dhi havasi kumuka havasi kudii tikave waridi mufunge ndikafona umwe mukadzi ndechauramai yakazoti aiwa vakoshora varimo ndokutotizoti nani kuti takuti asi pane zvaitika vari mukati momo ndo zvinonetseka pana hama yavo kana 1 inosikamwa Elisa karambira pano sama yao. Ndio pano kabutsika munhu taigara makabutsanya kwesa hindi kiva chabutsika futi chenda. Iyo South Africa yangorambira hayo kai haisi South Africa yakudhara yaya. Yangoma zvinhu zvemuno muzvatoomawo. Haisi South Africa yakudhara iya. Zvokuti dei vanhu vangonzwisa kana watita mukana wakadai. Ruva pasi ari kuva kudla nyama everyday kuZimbabwe. Mtakore karavani iende. Ya John. Karavani ngaende. Ndizvo zvavanofira mukati muchingoti ndezvavajaira kamosonzwa vakakutonhuwa ndozvakaipa izvozvo ndozvo zvakaipa izvozvo. Now he's sick, man. He's sick. It's madam. But he's sick. But now he doesn't want to go. What can we do? We don't know. We must go. Vari kugadzira here kuenda kuchipatara kuti vatozvitinya zvavo. Ndara muri kugadzira. Yeah, but is your sister. Your sister. Hey, I know. Yeah, a sister from home. So your sister from home. Bavuma, varikuite. Aiwa, ndadedza muri matari ku. Kaika nomudedza. Takubvisa karapa. Kupa kugwiwa futi apo. Pakutogwiwa regai kutarise hondo. Handei kufight. Tichimira mudhara. Pakugwiwa fight uko. Handei kufight. Asi panotengeswa doro pano. Panotengeswa doro. Timirire mudhara te. Vasati tiza kanotamira kuno kudhudhuku. Ari watlapa. Ari utlapa sifatla. Kamoyimela awu akasikatsamaya musali 1. You must go to Zimbabwe. Zimbabwe. Atsamweko. Handiji? Kusista kawanika kwa pamari? Kundura tichaitagwa pamari yepi tiwaziva here? Oh, dzaza kutorasika. Dzine musoro. Nyaya inongoripoka ndakamudana ambulance inini vachigwara zvekuti dangerous pakasvika ambulance inobva dzatikamotendeka inini kwainini ndoganga saka makadi kukwira maambulensi amamazvidedzera ino inini ndinda kunzi ndogwara panjeni saambulensi kavasiya takameka shuka kuti vakwira vakatoenda chipatara havana kunotiza havana kuzotiza havana because takavatsoma chivatsoma yapa tinde vabude titovatsoma totovagaja ane iyi backup hai gaiti vamiri vanogona kubuda nekudika here kuseri vanobuda vakaindi alright Before the community also utakuwa batana before imvula la gezi
Mama Baroza. It's more Yeah, if you have to give it. mukadzi wake ndeuya ameno matransaction Buruma chado. Nesude. apa ndikushanda futhi mota iyo mota yake yapabasa panapa bona ne mwana wa ka tsabikne muntu u tsafa tsonte atoka big mwana o tsena ka utsana ke na fotsi ba ka tla mntwana big u tswa konto kuno kona kiza kuno kona kiza ona skuza ne u tswa fa u tswa konto wa shapa tavern kuna ni muntu akufonetsi ngitsamaile wena self wa du sangwana ke tombona la case usu wa den for what intimidation intimidation abisimunaki why nasikuza lasine kutile mazima bani kre ke dutini munna kondo ke go betsene monaki an club ke mbuletse case go betse ko diseleng o rutse le monagi why you number 1 wena gogo akai pani mukadzi akawana Zimbabwe akaona ndakata nemurume wake kuseruko kwai akaona ndakata nemurume wake ndikaenda nomu akayaka ndituka ndikanomuvhurira kesi mara uvara liwena wena urofu ufeditse kuruvara limunaga uvombulela hapi kesi upata chelete upatalisa bukai wena nani masaidi ngabetsarekisa kurekisa bukai na 500 busiku bobotle the whole night 500 the whole night wamuva watacheleti ya asiposo ene kena utlilenga kera akafonela khupine thank you house samo mo ainjako ngamurini mo ainjako yana eno murinjaki hakuna kona kiza kuno kona kiza kuno richi mofella njako batla muna kamu dabula skipper tsamaya kamu shapa uswate ka sala ke lwane munaka ga lwane munaka beke dula so skuza ni munane wetsi bona munaka ke sefebene ke motloketse kwa ka tla kafa andi ke bona munaka ke sefebe ke motloketse ka dula ke lwane le wena wa simolla ko tsa utsetse wa batho kai wa mo ga batho why fight ninjako unga fight ni musati my dog the phone la batho ka tlanfa ora batho batla ne yalo wa mo ga musati tsamo mo ga njako ke nnete o khona tsela trongo ka sose sintle ende ke nnete ke bolela tsi squeeze le o ile kwane one community hey o ile kwa squeeze one community unsa picture mat ka ile ka ma ka bo kwa mano kizo ma ka matunele yar ma ban nana kula ke sama na ka ka ndawa ndamkhathela anala ama community ndawa ndamkhathela number akibulo akipati number nakusisinga basi rapedzere mara usikenye magona sei tovaita sei ainda kamurungu anzi abuda ni wena ne utukela ukulela samune atuka baba ta chengo njenta chapana ya last pushile my door ene bene ka si ubata cheto pusha abantu so ukana sam last kwa SIS MELLY mara tukela pusha abantu wa tella bantu
Kapuano. Rasta. Murumo cha rugugo. Ndiye murumo cha kuriro. Katanga. Usabantu mute wanu samulelea. Yanu. Usinyali lapha. Ya ule sinyaka. Yanu ugwa wena. Ugwa wena. Kimchangana kwa kunawe. Ngumuchangana lokanye. Ulisena ngayo ukuthi uchangana. Ugwa uchangana kwa. Uyisha ka uma kuno kona kitsa vidwe. Madrama ko ndumva munokwerera nawo madrama. Inyaya yekuti patengesa dora ndi. Yana ndengesa. Uma yawa. Mana mdiki. Kya tengesa? Masho kana kushali asala. Oh right. Mchakuwa kumosa. How? Abana bachali. Claro, really something somehow. Mara. Why? Sorry, Le mai dora museno khona go sta go sto go motokela bili. Wa go tora tana. Ayo akwa yana. Why ba phone la mosadi wa gago? Kima ufonele. Kima. Ufone tuwe mimba. Yanu wena wa baba tisiri wargaitoni twasvika papa pane zviri kushandira apa shamwari kana kuti ndizvirovere pasi tambisa dhiziri rangu ndichiuya kuno shuwa kuno kwese kuno kuti vahuramba kwanzi ndaenda vakupikeng iwe unoziva kupikeng iwe makuti dhiziri racho idhiziri rangu randashandisa kusvika panasikana vosvika vondirambire ndivanoti disappoint Vakaramba tovaendera kupolisi toenda kupolisi vakaramba toenda kupolisi
ivo hama dzavo dziripo ungavatiudzika zita ravo titsvage hama dzavo watora sematora mutobhadhara bhazi yavo uchitomuka watomukonga kana havasi kuda kuchera vasingadi bhosi ndezvakusakuchenekesa kuchera kwavanoziva kwavanobva bhozi yekuti kana bhozi yekuti bhozi hama dzacho kuti dzidziva hatina muzivatingati ngonyepo zvitani saka hama dzacho mudzibate vabatikati namba dzehama dzacho hazivi siku yanze kule wankala shauri za kuka wazimu daita nda kuna kule wachipo ya wazimu kuna kule ama yao kana wanu shirina tata yewana kama yacho ivano dzani kwese nemya amuzivi mugara sene munsi makauya pana parino gari pana po makauya pano rini awo ndo antoziva handizi kuti vanayo here passport vanayo passport vabvunze vaudze kana vanayo vatire passport yavo bhozi vanorapwa sei vasina ID hanze havana passport anje vanonorapwa sei patari kuti havana kana chipepa kuma vanorapiwa sei kana any document hama 1 vanonorapiwa sei makachasa asilamba mumunhu nokuti havarapwi vasina bepa havarapwi vasina bepa thats the thing but avadi manje vari kuramba vari kuti aina ndisudaenda kumusha achihorofochu madzoka pano achihorofochu ndombokonai kamuchindipisa mastriti umu andaitofunga kuti makainda musisiri vepano itaona senemi yavo hamuzi kuti nyika na senemi zanzi chii nainiki vacho varipi vakamboya vatiudzi hamuzi senemi yavo pape vakataura masinemi mangani vakamboti kwai muza ukazonzi kwai mwami anoti kwai chinyi saka muza wacho vakaitaura kuti kwai munun'una wavo takamutsvaga kati ina nhaukama navo ndingori shamwari yavo yowe nemwari haatoziviwo chero kwaanobva ari kujobek hatuna nachanotoziva pamusoro pavo anongoziva kuti vanonzi edi chete vanonzi edi itachiona senemi naikatodayoseya kutodawo nemutemo twapindire wozigori totoracho nhanyi tinoita sei ko zvinhu zvavo hamenemi ana robert aridzi yemusha hamenemi muti nekaravhani yacho muchazozvita sei gori totomupaseji mudaxiti mutinobabhirija magesti mapedza mapedza ende ndetibvunze matichiwo zvikufamba sei unopera strong yose unopera strong ani matiuda kwachibhadhara nenye kuti chauchipatara chebharangino mukombi imiti yagogwinisa yekombi musina kana bhegi kana chii hanje akuti chinde kuchipatara at least chinde kwadokta chete handizondataura kokuti yakuindisa musingade here naye mudhara kumucha musina kana hembe kana tauro kana chiite kokuti chipindai muningi hazviiti handei kwadokta uku vakomana vaya vari kupangwa chiti vanovatakura vaenda maendena navo nani hapana mwana unoenda navo hoyi vanozosara mutaundi vatora chitestimite chavoka muri kusara kubasa saka gaindinde navo handei vanoti tichanohwa kuchende navo kwadokta kuchanohwa kumberi koko hei kakaipa
Hello. Where did he say? Black family. Kimunaka homus. Shaka home. I think that you have funds of that one answer. Again, from the which you have funds from the answer to one. Furai? Furai? Kisa iband. Tinde kwa dekcha kwachi. Saka makao yarini kuno kwanjati. Ndane time 2010. Ndikudhara amuna mbovera makadzokera kubva zvamauya. Andi. Asi kumusha makati mabva kupi kuchivu. Kusaidi ripi? Kumutoro. Kumutoro. Muchinzi wekwani? Kwa Mugoni. Mugoni. Kwa Mutoro. Kumutoro. Kwa Mugoni. Alright. Saka pamakabva kumusha imini. Makaonawo makasiya wani kumusha. Kuno chakaitika. Ndakabva kumusha zvakanaka nahadzimai. I was about to eat. Mama kudya. Muda kudya something. Ndekupi manje patizo nepasho. Pamberi pacho. Ura chitaura nahadzimai vangu zvakanaka. Mwana ndobva azarwa. Mashara mwana mukomana. Ndikusenza pepe. Ndaitorenda freelance. Ndaitorenda freelance, alright. Muno. Muno. Alright. Kupi? Not muno ku Joburg. Alright. Ku Brakpan. Alright. Noiziva Brakpan. Ndoiziva. Pano nepano tagara bisenza zvakanaka. 2 years. Basa rakapera. Maishaka kuti apa neconstruction company. Alright. Chupa chiripo? Basa rakapera zvikadi? Basa rakapera. Rakatanga kuda maproblems. Nemudzimai? Alright. Mudzimai ndibva ndaona kuti ane problem akuita misumi akuisa gumbo panze gumbo mumba. Okay, yanga akuita achichita achitsvaga mari. Alright. Ndiri kutsvaga mari. Kuntonakirwa. Mari zvayo ndandinayo. Alright. Ndasina problem yemari. Alright. Mutenga kuti chikafu chacho? Pane chishopu chiri pakona. Chiri pakona ichi? But ichi ndachicho vavhura here this time? Nguva izi? Mapastina here? Vavhura. Saka mungotenga katobva tabaya? Zvakaoma. Penyu. Mudzimai ati inini handisi. Ndichadi. Kana chimbotenga chikafu mufambe muchidya tichitaura. Mune mari yacho? Ndamotenga oil. Ndamotenga chikafu. Zvakaoma. Regai tinzwe asikana. Regai tinzwe kuti zviri kufamba sei. Regai tinzwe kuti zviri kufamba sei. Regai tinzwe. Aiwa havatizi ndakavatarisa vapinda mushopu. Nokuti shuwa vari kungotya kuti ndogona kukandwa mukombi. Mavanza kwai madhiri ekuti mukanisvitsa kwadhokota mondikanda mukombi. Ndichinda kumba handisi kuda. Aiwa vapinda mushopu ndakavatarisa. Ndikaona vobuda ndomanya unovabata. Ndikaona vobuda mushopu vachida kunokuseni. Ndotomanya kunovabata. Regai ndichabvunza information mbichana. Imi guys batai kwaMugoni. Batai kwaMugoni. Vanonzi Edi. Saka nasine miri right vanonzi Edi Mugoni. Handichika vanobva kuzvishavani. KwaMatora, kwaMatora, kwaMakore. Batai information tichage hama dzavo.
batai information nditsvage hama dzavo asi vanonzi Edi Mugoni kana vataura chokwadi asi ndine doubt because vambonyarara vambofunga senemu maona vambonyarara vachifunga senemu aiwa tichabvunza imimi guys batai zvinhu zvakutaura zita senemu chibatai mucomment section batai mucomment section zita zvese everything batai mucomment section kuitira kuti tiwane kubabatsira nekutsvaga hama dzavo tiwane kubabatsira andava ndidisappointa baba vedu we varamba kuenda kumba pamwe kumba kwacho hakuna kusvikirawo futi muna zvokwa 2010 hanza nambodzokera muri kuona pane problem mapaona pane problem ka vakauya 2010 havana kumbodzokera ndo pane problem kwekusvikira kuriko but 2010 to 12 years havana wakataura naye kumusha pamwe havana wakambotumirawo kana send imagine kaizongosvika munhu achirwara ndio pane nyaya kumusha kwekusvikira kuriko asi kuti 2010 kusvika nhasi havana kumbobvera imimi picture ndanichita wani chidai madi kutora screenshot handi screenshot munotora here pai pana nchidai piki kamera motora tovatsvakira hama dzavo panogona kuti vena nzvadzi venoti ndingava wekuno pana ndakadai paide matora screenshot yavo kuti tivatsvage guys pane kutora mascreenshots ekuti museke vana meli nekutukana medica apa ndo panotorwa mascreenshots muri kunzwa asikana ngatishandei pamwe chete time yakaita sei ndo inotorwa mascreenshots ndo mascreenshots anotorwa aya ekuti titsvage hama dzavo pane kutora kuti unoseka ka chitowanawo chimwe chinhu chakanaka chaunoitira umwe munhu senge ipapapa animona senge ipapa tora screenshot apana kungoriska mai mwana kana nemask handina pango kuriska ene ndofila samwa kupfeka mask manje une munhu uta ngori kumusema kana kudii kutoriska chaiko ndakatovhura window kutoriska chaiko zvakaoma iriko kuchivume visi kana mchiziva chichwagai ngati iteam working ngati chichwagai havana passport hanzi handina hanzi kuti vambugara springs here alright mirai ndigobvunza kini ndine chine maski mumoto irimo maski zvo ndakapfeka maski ndotonge ndiri kuvasema ani munoona ini handizofili zvakanaka munhu anenge akutofila kuti vari kundibatsira asi vari kundisema vandipfekera maski ndo zvanei ndofila izvozvo hazvizonakidzi but guys vane vofunga ina ndizogoni ndendofunga kuti vari kuti asi tambobva uko asina asi wakupfeka masa kundisema handizivi regai nditrai kuve kutaura navo vave vaite open up tihoti chigwere chinhu hachisi chigwere chenyika here chakavabata hachisi chigwere chenyika here chakavabata mirai tinzwe vatenga sadza nindipfeke mask zvinondozovabvunza sei sina mask ndivavhurire ndivatenga sadza ko munotenga dhiringi saka munozomwanei kana mvura zvai anengadei matenga mvura kana dhiringi ine manyai motenga dhiringi zvaichakwanei isaisadza iroro panhingi apa pasitari raratibikwa matenga raisi kusadza risina roguta here hanzvadzi muchinda kubata fina motenga dhiringi kufamba chaiko guys vanototadza kufamba chaiko vakatobuda ichi chekumasure ichi kufamba chaiko vakatobuda ichi chekumasure ichi zvakaoma aiwa vanogona kubvuma chigwere chenyika ndimanzwa point yavataura kuti mukadzi akatanga kuhura that says something mavanzwa zvavataura kuti mukadzi akatanga kuhura mavanzwa ipapa pandipa chabuda point mirai ndotofamba zvishoma nezvishoma gaya tichatombomanyi nokuti tikamanya tokurudza kusvika setawana information tochifamba mbijana tinyatsinzwa information tichidiga information tichitsvaga information zvino vakagara kumasure vakakuonai pakamera kudai vanotiza kamera kusure kukoko tichaburuka ndichanyatsa kuvazuma kudai vasingazivi munyatsa kutora ipapo ndichavazuma motora
ataburuka vagara kusiri vakaona kuti kupane vanhu vari kunyora apa panonetsa. Shami havana medication yavana yava ndavabva titionei mapiritsi kwai akapera havana medication yavari kutora asi kuti vakambodanigwa ambulance vakaenda kuchipatara. Tikawana mukadzi wavo ari kunzi ari kuJoburg ikwe togona kuwana ansa. Aiwa tichafamba nezita regai timbofamba nawo mbijana. Pana tanovaziva ndiana tanovaziva naivediwe. Apa regai ndombovamirira vachidla tigere pano tomanyirei ndokuti hatisi regai tichogara panapa vachidla tiri panapa. Nzizvina vakoma maini muri sei? All right. I'm sorry. So you can talk to me after. All right. No, but you're not going to try. You're not going to try. This guy is allowed. Which guy tifam? All right. Vakoma tinoita zvese tega, it's fine. Kana aita problem varipo will take the gap, will cover the gap. Yes, muise zuva, but muchatozomubhadhara something zuva unoda mari. $200. All right. Mnaenda nenda kufonera. Nchataura naye Harami, nchataura naye. Chidya itifambi, chidya itindi. Chidya mpedze tindi. Ndisino makadya reni. Sei kasupu amuna kudira supu muwani. Madira. All right. Makadya usiku. Ndakarwa tii yangu. Makarwa tii yenyu. All right. Yaine chingwa. Yangu ine chingwa. All right. Saka ipo paya mukadzi ndobva ahura muri Joburg ndobva maita sei? Mukadzi akabva ataura kuti actually ini zvakanditi here avanditi ndaona basa ndikati aiwa takawirirana kuti iwe hausenzi anosenza ndini Vanya janetsa. Vazo hakana ndatoona basa ini. Senzera kuJoburg stay in. KuJoburg stay in. Vanaona kuti kumbitisa munhu naro. Kunonetsa. Vati all right tiende munosenza. Nzi manze ndege ndendishiwe. All right. So namwana vamasara nemwana. Mwana ndivona musango ku crash. Ndakangana before that. Vabereki vake vakatotora kuona mwana. All right. Vari kuZimbabwe. But zvese zvazviri order. Passport yake. Votarwa pasi. Vatana nemwana. Pamasvingo. Anobva kumasvingo mudzimai wenyu? Kupi kwacho? Noti ndo kwandobva. Madetails acho handisina.
All right. Vataenda nemwana vanomona mwana ndafara pape zvese zviri bo. Zvanzi Tautoyo kujobheki because kuna kuzunza kaprisa. Ngati anouye. Vavauya vandagara nawo ndandine full house. Tagara. Munoziva ndikutaura nemi kandi ndine timu yangu apa yakakuteera isi zvamatata mungona pakutanga papa tigone kubatsirai. Taurai mubva zvadii? Because mune umwe angatozonyora chifungwa kuti hamusi kuziva saka kuti tikutaura nemi muri kuzviziva. Taurai tinzwa mubva zvadii? Mukadzi ndobvati ndakusiteini. Ndakatozoudzwa nevanhu kuti iwe munhu haasi kusteini. Munhu yakuroyal hotel. Kuroyal hotel? Imi. Kuroyal hotel kufamba ku? Royal hotel. Kunofamba vakadzi? Yes, kunoitwa mastriptease. Mzekuti mufeso zvakandudza. Angoti Handei shamari unoona mudzimai wako. Akati Handei tombonorowa 1-1. Ungaudze munhu kuti Handei unoona mukadzi wako. Azviti akati Handei tonorova 1-1. Vatarova 1-1 paya. Indonesia tu pa stage. Atoi pa stage? Akutotamba. Musandakarowa nehana. Makambogara Springs? Springs? Ndakambogara Springs. Pane munhu akuzivai apa? Ati ndinovaziva. Pane munhu akuzivai? Ndakambogara Springs. All right. Pane munhu akuzivai. Saka ndokupera kwawaita chii? Ndibva samamuona makamubvunza? Ndakazomuona apedza mashow ake. Ndinoti mai mwana. Hapasina dhiri apa. Inini mouya motora zvinhu zvenyu. Asi mamuona iye akavhundukawo sei? Akareacta sei? Mushabe kupinda nenyadzi. Kana munhu abahwa. Saka uyu mwedzi wokutanga uyu waangatoenda kuko kundi yachindi kuenda kustay in. Kwete amangamboita mamwedzi akadzoka kumba akadii. Hey. Akapanduka very fast. Ndakashamizika ini. Ndokusiyana kwamakaita. Ndokusiyana kwatakaita ikoko. Ndobva sara nemwana. Hapana kumbopera sundo kana mwedzi. Angaroorwa. Akutogara nemwe murume? Atogara nemwe murume muvheti. Murungu? Murungu. Hey! Akugara nemuvheti vanzi mushamwari. Mari inombokunetsa. Naiye? Saka nditore mwana ndinde naye because murume wangu haana problem. Mvhetu yenu vatora mwana anobva mukanda muprivate school. Bva mati mimi at least mwana kunda kuchikoro. Pachikoro yamukavhati. Imi hamusi munhu mukuru imi. Muri wa 70 ani? Hamusi munhu mukuru imi kurwara uko. Muri wa 70 ani? 72. 72. Okay. Mudzimai yanga ari wa 70 ani? Wari mudika wari wa 80 something. 80 something. Anga ari mudiki. Anga mudiki ndosaka akaita zvakaita izvi. Anga ari mudiki. Kasi kuZimbabwe pamakanyika mukadzi uyu makanga mune mari? Handiri bo. Mamuri bo? Maita business rates.
Reconstruction. Oh, mamune muri constructor. All right. Hey, sando kusenesa kuno kura sembe makazosvika sei? Muchinda achiti miranda kuperekedze ndeyangu mota iyo. Mukampa mutete maya. Asenza naye kubhinoni. Womakachana naye kubhinoni, all right. Kubhinoni zanza ashamari. Ndabata contract yakanaka kunhu kuRustenburg. Andi tunotanga life kuRustenburg. Kamauya kuno kumesa. Mutaya kuno kutesa. Makontrakt yakazobhainda. Zvakatanga kuzobhaja makunoko. Makontrakt aya achabudi zvakanaka. Achabudi zvakanaka. Ndokuchinja kwakaita upenyu. Asine mukadzi pesa pamaimbotaura. Mukadzi pakangoenda muheti wake wabva breka communication ndokutoguma kubva kusvika nhasi. Nhasi totombonana. Ndomamirira kaita zvinhu because but nyaya yekurweyawo ndo yakatipedza. Yekurweya yakakupedzai, yakurwadzai. Yekurweyawo kuti mukadzi wemunhu kurweya chistrip ora strip tease. Makarwadziwa. Right. Saka ndo pamakasvika makabva matanga kutongogara. Saka maitombogara imba yese mubva zvazotanga kuoma kusina makontrakt mubva masitsvaga yenyu one room yenyu. Kunowa. Kuno saka ndambobvira matogara nemukadzi. Kuno kwandambobvira uyo kuno. Saka manje ndo zvinoita life inochinja nzvadzi. Life inochinja life. Zvowanikwa zvinoitika mufunge zvinowanikwa. Saka imi mufamily makaberekwa muri chi muri one? Muri two. Musisine nehanzvadzi kana kuti mukomana nemi? Mufana wangu. Mune mufana wenyu? Ari kuNamibia. Ari kuNamibia. All right. Ane mhuri yake ukoko? Okay. Saka muno communicate? All right. Okay. Foni yangu rekeze, foni yangu ite boga. Ndokutanga ku anozani minoi? Chris. Okay, Chris Mgoni. Okay. Saka sanga chiziva kuti mamusiri kunza zvakanaka. Mwanga chiziva. Kwai kuNamibia kuri sei mabasa? Hanzi kuri bo. Ko zvino madi kupinda kuNamibia kuti mbonoita mabasa yenyu kuNamibia kana kuchinzi kuri nani? Nokudhuza nemini na wenyu. Zvinoita. Zvinoita. Ndozvana chitoronga manje. Because kuZimbabwe inini Zimbabwe nzandaiona kuti inoita future. Kuti yakugarika. Asati yakugarika nditi. Exactly. Saka kumunini asi kunoita kuita. Zvinoita tawana kana namba zaChris Mgoni tataura naye zve tongo chikurongera minde koko. Rekeza ndini ngiriki. Foni yangu irikugadzira paesa. Okay. Kana yangu ita bo. Ndobata vanhu vesiyo. Mukadzi yakaoma. Anombodzana kumukadzi ende zvakaoma asikana vakadzava. Ainzani? Mukadzi wenyu. Sene naye. Makagwadziwa. Zvakaoma. Aya, saka baba namai vakashaika. Apa makatsvaga muchingoyo vaviri. Hapana kana musikana. Hapana. Saka manje ya. Kanda inde Mozambique. Baba vakangwara guys. Baba vanenge vaitori intelligence chaidzo but vanorwara honai.
vanorwara guys. Kungoti hamusi kuvaona inyi padhuze, vanorwara cheko vanorwara guys, vanorwara hamusi kutombovaona inyi muri padhuze. Baba vanorwara, zvinotonzwisa tsitsi mufunge, vanorwara ende vakangwara, vane intelligent chaidzo. Ndofunga time yavo vanga vatori munhu ari right zvokuti ane zvinhu zvake atori bo. Baba vatori munhu ari very intelligent zvokutodaro, munhu atori neintelligence dzavo baba. Ende nyaya yemukadzi havasi kutomboda kuitaura, havasi kutomboda. Pane something chiri dhipi chakaitika nemudzimai wavo, zvakaoma, zvotohwisa tsitsi guys, hazvitombosekesi izvi. Vanorwara baba. Right, kune mumwe munhu ari foni hanzi muri kuvarekodha vasingazivi all in the name of kubatsira. Vanozviziva kuti vari pakamera kubva day 1. He knows kuti tinenge tiri pakamera apa. Muzofamba muchitaura zvamusingazivi mastreet umu. Handiti inini I wonder kuti vanhu vanenge vachivenga Melly, why do you come here? Modei panapa, unodei panapa? Because ndikakuona chindipisa kumastreet ndepano ndo yanchikubloka. Tosara 350,000 but tiri vanhu kwavo magutaka. Ko zvino zvamatora musina kutenga, musina kutora nestraw. Chibva muna vharai vharai muvhari. Chisai bhandi tindi. Sai bhandi. Muzati mukarapa munotopora mukatodzokera kuti life yenje. Mukarapa munotopora ende vanhu vekuno nasi imande vari kumadoro kudai so mande shuwa avaendi kumabasa. Mukarapiwa munotopora zvokuti munotosanga kudzokera kuti life yenje zvakanaka, motsvaga pakamba munogara muchishanda muchabasa renyu muchidini. Handi ko zvemagetsi makazvizvidzidzira kupi magetsi emota izvi? Musha womakabva muchizviita kumusha. Saka maita zvise construction yemagetsi emota. Ayo construction yakazonetsa because industry yakadona. Industry yakadona makawandisa plus futi mutazvemagetsi iwaye mutotora. Musi government yachi yokupa contract. Makambopiwa contract negovernment. Sure. Imo muno. Ayo ntaura zvekuZimbabwe. KuZimbabwe. Mukadzi yakandigura kunorira. Akakurwadzai? Musati akandigura kunorira. Iti yakandirwadzisa. Because nanhasi kusada kutaura kwamuri kuita nezvake makarwadziwa. Makarwadziwa ndosaka musingadi kutaura nezvake. Kana life yakino. Kana life makabva mati amunatoshaya hapasipo pamakatokatoshaya hanya nekuti nelife. Hapasipo. Ende life inakidza. Yainakidza. Nemwana wedu. Nemwana wedu achavi. Bouncing baby. Bouncing baby boy. Hey. Shame. Saka makangoita mwana wani chete. Alright. Chichuva wanetsa bhozi. Ndopakatanga magemu. Ndopakatanga magemu. Imi mamusingaitiwo here magemu iwo imi hanzvadzi. Pamwe ndimi makatangawo kuita magemu imi. Magemu ongotanga ndadzingwa basa. Imimi mamusingaiti magemu. Imi ndasingaiti magemu. Kana ndasingaita magemu. Ende vanhu aitomuudza mukadzi kuti murume wako. Murume wako haiti magemu akatsika. 1 million. Wakamwana kupi. Saka manje hamumboiti chivo chokunoona mwana wenyu? Mwana ndombonomona. Munomona ipi? Kubharakpani. Kune mukadzi? Mukadzi haagara kubharakpani. Kumwana anani kubharakpani? Mwana anogara nemukadzi kusenteni, vanogara kusenteni. Ko kubharakpani mune muchinomona kupi? Asa kuna kuzvisisa zvandakataura. Handina kuwisisa matii. Tatine full house kuningirikeni. Kubharakpani ade. Full house yanga iri yenyu yakati yamairenda? Ndairenda.
saka pandairenda vabereki vake vasvikira chi kumba ikoko vasvikira kumba ikoko vanatovapawo bedroom yavo vapa bedroom yavo saka zvakapera zvemutatozi akabva ndakabva ndavasiyira imba yacho yamairenta 2010 ndi 20 chii makauya kuno rini 2010 saka kubva 2010 vakugara pamai papapo pamai rojepa aripo ipapo asi manjadzi makutinyeperawo imi mamboti mimi vabereki vemukadzi vakati hunzai mwana kumusha tikaenda kumusha kunoona vabereki tinoona mwana saka vakazouya vakazopinda mamenyu vakazouya vakazotevera manje ivo vakati tinoda kutoya kujobheki bhozi kuno kuzimbabwe zvakanyi zvavapuresa inganda kuziva vanhu zvakakara hanzi kukunyeperai because mukanyepera nokubatsirai pena zvishandi hazvishandi hansi kunyeperai saka ndakabva ndavasiyira imba iyi ndobva ndaenda hangu kusprings ndosaka uya ndiziva saka ndakabva ndasiya imba iyoyo zvese simba yacho vakatozopiwa kana kutenga kubva 2010 vangoroja paimba 1 yakachipa imba yacho vanhu vacho havana kana basa nayo yakachipa vanhu vacho varidzemba venigirikenyeye vemba iyo havana kana basa nayo zvimavheti zvimwe zvezvizvi sokuti vanhu vanongopuwawo shoma iyoyo mari vanongopuwawo shoma iyoyo havana kana basa nazo vanomboshandisa sei kwavo ndo mamiro akaita zvine ndakabva nakuendawo kusprings ndakutoitawo dzangu mutoitawo life yenyu saka idini manje kana chida kuona mwana manje toita maarrangements tosangana kubvira kupana kumba yako kwambuya mugoita arrangement nani muita arrangement nani aiwa ambuya wanguyo ouya mukomana atombotamba zvoita magames right saka maguma muona rini papaone time manje bhozi timuna June 2022 akaguma muona last year last year last year kusikuri kurewa kusikuri maningi zvakawo maiwa zviwanikwa mupenyu zvinoitika simimi manjadzi manje muri munhu mukuru hamusisiri mwana mudiki chatoda kutiwirirana neparande chekudai imimi kuzimbabwe takunzwisisai kuti mati kumba handikwanisi kuti ndiende handiti chiti tiraiwo fevha imwe chete isati kuzivi ndati mubate ipapo asi we are just trying to help you ndinotakada kutarisa ito tobva kumusha kumwe amuna tutaura shona tikunzwisana tiri vanhu vamwe chete handiti the best that you can do to help yourself handika is kuti muwane treatment murapiwa ndo chinhu chikuru whether maenda kwadokta mukanzi magwara nechigwere chipi kana magwara nechigwere chipi hakuna chigwere chinouraya handitika kana mapiwa mapilisi enyu take your pills, take your treatment zvakanaka kuti mukwanise kurikavha mukarikavha semunhu anogona ari multi-talented anogona zvinhu zvakawanda zvemagetsi zvekuvaka zvechii handika mochitenga kutsvaga mabasa tikubatsirayo kuwana zvemacontract zvemabasa zvamunenge muchivaka muchiita umaona but that can only happen kana muri makasimba kana muchirwara kudai so amuna chamunokwanisa kuti muite because munoti madai semabata chakati makurwara makumira magwara futi makudai makumira hanimoona hapana kwamunenge muchida munenge muchitendera panzvimbo imwe chete saka chamungagona kuzviitirawo imimi pachenyu kuti muwane treatment murapiwe handitika chero zvikanzi chii hakuna chigwere chanyadzisa hanzvadzi yangu hakuna chigwere chanyadzisa vanhu vari kungorarama vachifamba kunzoku zvakanaka handimoona chero mukanzi chii kana kuti kudii moudzwa zvokuita kunzi torai mapirisi akatorai mushonga iyi kana kuti kudii just take your treatment muzvimwire zvakanaka semaudzigwa munenge muchingoita pamakamboenda kwadokta dokta akati chii handina kuenda kwadokta ndakaenda kuclinic ndakaenda kuclinic kwekwe zvikanzi titakuisa patreatment ndakati okay makapiwa here mapirisi etreatment acho mirai munzika ndakaenda panhingiriri pape
because ndeifemera Yafemera very fast. Mutonzwikana iko zvino malanguage enyu kuti muchitaura anenge anotinetsei. Zvikanzi ndovandavaudza ndikati ndikuita difficulty in breathing. Zvakanzi okay. Testa. Asi manje patraining panapa hatina mafacilities eCovid. Suspecta kuti COVID. Alright. Zvanzi takutokuendesa kuhospital. Alright. Ambulance yabva yavoyamba nanzi kuchipatara. Chipatara kwekwe zvanzi takuisa pamatests. Vatesta BP. Vatesta asthma. Vatesta HIV. Vatesta chifu zvavatesta. Handitese but vakaita akawanda. majekiseni ndakaswera nyingobaiwa apa ndiri padrip ndakasafa ipapo zvibva ndazi zvese matesi ese atiri kuita ari kuti come out negative ose ese zvawo shame. zvakandinetsa manje kuti ndikunzi covid apa hapana covid yacho. ndobva ndadzokera kuclinic kwekuya zvikanzi nana wekuclinic kwekuya watobhoiwo nana wekuclinic anzodzokera kumba musina mbopuwa mapirisi. ndakapawa zimapirisi zvinambolasta wanoita. Alright. Handei tanga tanzwa kuti dokta uyu ari kuuya nguvai let's hope anouya nekurumidza because ndofanira kuti ndigare nemi ndimeke sure marapiwa ndikakusiyai munotizai ndo chokwadi chiripo munowana matizai saka garai urai tindibvunza aripo.
right pano apa doctor asati auya ndikubvunza kuti anoya nguvai kuti hatizivi anoya nguvai asanouya saka anogona kuenda tuka takugara panapa zvizobude manje saka regai titsvage mumwe doctor since pasina pamune nigikiri pamune faira regai titsvagei mumwe doctor tingofurisa fail anyway customer yangu ilo customer ipi ine mota yemeruni mudotaura naye chinde mutaura naye Mirai band. Oh, band. Ndanogonera. Vese vanhu madoctors vanogona handei. Hande muri toda GP chete. It's not like tutsvaga specialist toda GP zvakaoma sikana. Ndagwadziwa mufunge. Ndarwadziwa mufungi vanorwara kungoti muri kuona pafoni guys muri kuona pafoni ini ndiri paground navo vanorwara ndochokwadi ndakavatarisa aiwa kuvatasa ndakavatarisa ndikuvaona nesikana vabuda neseri handifungi kuti pari zvino vachatiza nokuti vakuda kuningirira vakuda kubatsirwa vakuda kurapiwa handi vazoona kuti hatisi kuda kuvatrika kuti tichivaise kumusha vasingadi saka zvokurapiwa izvi I think vanogona kucooperate zvokurapiwa vanogona kucooperate zvakaoma kufamba chekurutonetsa vakudzoka zvakaoma asikana penya hudi kudaro so hey mamona dzabuda angosiya pakamota at least maguta nhasi mumbosiya zvebasa mumboita zvokurapiwa zvebasa muzozviona mangwana mamwe mapirisi mapiwa mamborapiwa nokuti mukamhanyira kuti chidawana zvebasa muchirwara hazvishandi ndochokwadi chiripo hazvishandi mumbosiya zvokuningirira izvi mumboita zvokurapiwa first maclients angu arudatu maje mukamhanyira maclients muchirwara hanzvadzi yangu zvozodii anotara kuti ndokunapuwa yangu treatment yangu chichichi yarudi ndizvozvozve kana maonekwa nadokta mapuwa treatment muchinda kumakastoma enyu hamungatange nekumanyira makastoma musati marapiwa zviiti saka tikuwirirana tikuwirirana tikutowirirana chaiko chaiko matambinda musha kakunzwisisai ndikatande munorapiwa tikauya tese maonekwa muonenyu maclients enyu kuti munenge muchagoregererei exactly uyu anozarigwa manje nevanhu uyu dokta uyu ameno rikaitiona panozara inozara sejarisho kutodaro anoona vanhu vakatomira nepanzapa monai togona kuenda pafamasi pana dokta kapa tindivapa Right, Handei. Mwari calling ina handichaidi handidi hangu aiwa I've had enough calling handidi serious Lena hana yona
unaliwa hana yona yano mnemas ukupa mkwalele faili kikresh wasemul hana yona hana anything rakwan na kiyi the details atai da sai kiri yalo o kwala ye yore sene mi message ID number or date of birth. Okay. Yore chere kama yore. Is it 70, ma'am? 72. Okay, KMUGONI. Mugoni. Why better kid? Telephone number? Cell number, yeah. 083 083. Comment section 083 769 769 6308 6308. Cash out like 450. Alright. How do I pay like cash fair? Yeah, Christian. Pablo. What's the name of them? What's your five? Oh, it's one month over the Lao Fetan. Alright. We're gonna let you know, Papa. Then the Gare. So then the Gare Pane. Cokenali and A. Then she got a pan to lead the Kutuadi is my daughter, the Pita now. Guys, calling Handei so this no I keep calling calling e guy mati de mantino yes Japanese aiwa because ndinozogara nazvo ndichingove nawo mumwoyo mangu. Okay, can pin now. Problem is my feet. They are hot. You know, like when you are at injection. He said he's waiting for you. So the only thing that is mentioning now is his legs, maybe. Yeah, my feet are. So the status, I don't know. Probably you can start from there as the doctor. Because I tried to ask him. He says he wants went to the doctor. Saying they called an ambulance, and the doctor they try to give some medication, but you need to assist us by doing two things: the HIV status and the X-ray. No problem. And what? The HIV test and the X-ray. And the X-ray. But now it's going to check. Okay, I'm a social media influencer. Social media influencer, yes. Can you succeed? So, practically, what do you do? As a social media influencer, what do you do practically? I do a lot of things, including the one that we are doing now, helping him. I don't know him, but here we are now
trying to $2.5 US, 3,000. But if you work correctly, nice, maybe you can get something like 4,000, 5,000 US. Yes, correct. So you say people are making money by relaxing. Take you to the doctor so that at least you can see what's going on with you. Now you see you're discovering a lot of things, rash, weight and things like that. So yeah. So, are you married? No. Are you married? No. Myself, yes, I am. One. Why one? That's the one that I was blessed with God. Only one. I was only blessed. Serious. Okay, Papa. When I sleep, I don't wake up. Sorry? I said once I sleep, that's it, I wake up in the morning. You don't lose appetite? No, I don't lose appetite. So, but do you eat normally? I eat normally. So why are you losing so much weight like that? Maybe the food is small. But you're working as an electrician. Yeah. I try to feed myself. Do you need a signal for your company? No. In the company. You will do the chest X-ray for you. Chest X-ray, all right. Okay, and you do the HIV test. All right, all right. And some medication that I'm going to give him, and the cream that you can apply on the legs. Yeah, this. All right. So, if you do them today, if the HIV test result can be there. Go this side, there is a pharmacy down in your house. All right. There are people from last that they can take the All right, all right. Thank you, Doc. Hello. Hello.
Oh, I'm trying to call her. She's not picking up. Okay, let me just come there now. I'm in town. Yes. Yeah. All right, I'm coming now. You will see the ladies who are selling at night. All right, no problem. All right, I'll check the shop. Right. Okay, guys, I am back. I am back here. I am back here. I am back here. I am back here, guys. Ndadzoka, guys. Ndadzoka, guys. Ndavamirira. Saka apa pari kunzanzi panzi tiende kuningirikiri, panzi tiende kwa dog, panzi tiende ku pharmacy, pa pharmacy ishi. Handiti vaitwe zvavanoitwa pa pharmacy ishi. Tozobva ipapo toenda kuma x-ray. Kuno mwe doctor chanovatora ma x-ray. Ndokuti vakwanise kuona kuti chingave chichiri kuitika. Handiti saka ndopatatangira ipapo. Hands tell you admins vapinde mucompensation block some idiots. Andizi kuti varipi maadmin acho andinga chinondinga vari kuona wani kuti vana Satan vaye vanenge vauya. Vanenge vachiona kuti Satan vaye vanenge vauya. Anditika saka kana andikwanisa kuti andizivi. Varimo mucomment section imomo maadmin. Varimo andimaona. Saka ndimaona zvanachikudza kuti this calling is not easy, guys. Varoi vagara vanotoripo. Anditika one chekutanga, let me just be honest with you guys. But this initiation yababa ava ish. Anditika there's only one person andibatsira. There's only one person andibatsira. Kuti ndibatsira na baba ava. Only one person andibatsira. Antika akabvisa some of the money. Should I say a quarter of the money. Animona imwe imari iri kubuda muhomwe mangu. And imwe imari iri kubuda muhomwe mangu. It's my money. Ndikutaura pa live pano mese makateerera. And one person who just helped me. And it so arikufunga kuti pane pachanzi visa imari kana tukudi. I said I will personally help him. Didn't I say that? I said I will personally help him. I said that myself. Pano, if you still remember that. I said it. So kune ava ningo ane fungwa dzavo dzakadhakanyika dzakaora. Imbogara emaziva. Urikutaura tanzi pano zoda kudaika kana tukudaika. You don't know me. You don't know my life. Imbonyara, shut up. Saka manzi waka pamdara tanzi chi. Hanzi tinofungwa kuti tizopinda muitwe zvamoda kuitwa matest. Exactly. Anti tikabvapo mapiwa mapirisi enyuka maudza tanoshanda sei. Right. Tikabva hanzi moenda kuma x-ray. Monotariswa. Saka nchabhadhara chatichora munhu ari kunzi ari pakona apo. Todzoka topinda tobhadhara moitwa zvamoda kuitwa tozobva potinda kuma x-ray. Anmona. Guys, munozarichi mukangoziya kuti inini, as I told you, I am a special breed, guys. I am a special breed. This is what I do. For you to be chosen, you have to be somebody special. I am very much special. That's why you see all these attacks. And I'm not even shaken and bothered because I know I am very much special. Very much special. See me as a man, something that is very valuable and gold. And God knows it. That's why I am here. But you don't just with the attack. So in any quantity, my attacks, guys, will always be there. No matter what I do, the attacks will always be there. And more, because I remember fighting the devil. I am not fighting Moon. I am fighting the devil.
forgive these people that are wearing ghost accounts that are coming here to say nonsense. And it, my agents are Satan. It's not them, it's the devil. Yes. Oh man. Hey, no peka. Yeah. Mama nataka kato chora zvakuda topinda kumberi kwemotikari. Okay. Ndembotora mutwini wangu. Kunza ashika. Ndembotora. I'm very special. That one I know. And then no one can take that away from me, guys. The anointing that is on me. Hakuna mwana gonna kuitora. Chavana gonna kuita vakungo shunguruza nekutaura. They can just talk nonsense. Vachitaura. But chiripanti with this anointing that is on me. Hakuna no gonna kuitora. And that alone, I am very proud of it. That alone, I am very proud of it. Hakuna no gonna tora anointing antina yo. Chalo zvite sei. Azviti manje yavhara onai. Ativhara road. Topinda papi manje. Kuti vharira manje sitenda nekupika nati vharira roti kudai. Oh, uyo munati kudai. My attacks will always be there, guys, because in Inika, chara chikada say never ndo saka munoza zvinoita Mwari. Let me tell you how God works. And it prepare rengi pana pama wancho iyaku yaone apa zvotoenda nepi nani Mwari. Attacks kakaika. No, I don't take it to Ati Mrs. Melly, but I'm just addressing so that ivayasoziva, right? My twin Pinda. My twin is here. Let me turn the camera. That here, oh Pinda. Baby. Right. Saka anointing iripandiri, it's a dangerous anointing, guys. No saka mchonati. Kibata kutwali napu diano kitwa yang pakuri linchwaletse everywhere. Kitwa yang. Dangerously anointed. Shokuti ndicharambwa nevakawanda. Ndichapandukirwa nevandaifunga kuti nderangu. Ndichasara ndiri one. Though that's the truth. Dati mugare makazviziva izvozvo. Ndichapandukirwa nevandaifunga kuti vanhu vangu checho. Ndigwetirwa godo nomwana nebasa resemufunge. Nokuti ndanisa kufira ndigochwa nejiu. Vanhu chimateksi vanovhara kumana uchapabudi paruta. Ndigotukwa nembwa nekitsi, ndigosekwa nevamwe vanhu ameno, ndichapachatika zvakawanda, guys. Ndichasara ndiri one. Ndochokwadi, and that's where God is shaping me to. Saka zvese zvikuitika izvi, guys, kune vanoziva cheko take it as a it's tikushapiwa. We are being shaped. Everything happens for a reason. Everything happens for a reason. Ndikutoshapiwa, so bijana kusvikira ndazo understand the meaning yazvisi zvirikuitika zvichazaiwana pakupedzisira. Kwako zvino it's meaningless, very meaningless. Ndogara muna zvati. Ndona Bible. Oh, mwana Bible. Aiwa Bible rangu rinofamba motikari. Ndinofamba naro.
unopinda chechipi ndinopinda inonzi sanctuary. Muda kuuya kuchechi here nzvadzi? Uyai ndiuya ndichikutorai toenda kuchechi. No problem. Chechi ndo yega kana zvanyanya kuoma chechi ndo Mwari ndo vega vanenge vasara vakamira nemi. Munorambwa nemunhu wese asi Mwari vanenge vakamira nemi. Munhu wese can turn against you but Mwari vanoramba vakamira nemi. Ndio chita nosara vakamira nemi. So people they come and go but God will not come and go. Yeah. Yapana paparengi manje ndo patichatogara. Pano mune mukona zvikuita parodha pa. Haya. Hapa atibloka kuti yazotibhlokera kuti sabupinde chako chako. Mumana. But emateksi anogama so. Akutokwidza munhu ipapa. Dzitakamira pano. Hai. Pakaipa. Kuno wani kuda kutambira kurodi kurai kuno. Ne baby vesi yangu ya kutochema ishi. Ndio kutupinda. Kutirege utipinde omana. Ish omana. Tirege utipinde veduwe. Hai. Ungada tokudhuma je. At least itapinda. Shimana. Free my weight. Awusati vapedza takwenda kunemwe kwatanzi tiende uko. Vambonoitwa mamwe matesti. Takumboinda vanoitwa mamwe matesti. Kurutonora especially manheru so. Oh, kurutonora. Oh, kurutonora chimuinda. Kizerinda mimi. Tonora. Manje mune muyama munogara mukara pa munoziya here nayo njati. Yeah, muri right. Munotone mablankets ari enough. Yeah. Because matonzo ati munitwa chest watu malungs. Saka manje kana pakati ita problem apadi chando manje. Tumupindwe ni chando. Asi madya kai mimi dema mwakamapirisa mapiwa makabata juice chipa macho mwane juice yo
Ndakama mapiritsi enyu here nezuro. Mapiritsi api kuti? Ntaura zvakamboitika. Zvakamboitika? Hanzi zvakaitika? Hanzi. Baba makanwa mapiritsi enyu here nezuro. Hanzi handina. Hanzi inda. Hanzi yakanzi 1 katatu pazuva. Nezuro kwakusina zuva. Kwakune makore. Ndakambochinzwa. Ndaita mistake ngendipinda. Right, super wapinda mhanda yu. Tenga mama wapilise witu. Sara wakara. Mwana spoon. Anjina spoon. Ingoma hai but msazongoma kwanda siri maya ndimshonga. Just drink. Yeah. Thank you, Anna. I can stand up and say I made a difference in the community. She chokwadi taura ako. Taura shako. Jesus rema please ande. The pai dino diwa momu katuni. Ande. Yes, I want a soul. Ndatoba bachava ndakutenda na uchechi kwangwa. Yeah, tatenda navo kuchechi zvekutodaro tatenda navo kuchechi zvekutodaro ndatobata mweya wava check in the spirit shabata foni yangu at least vafara vasununguka manje vapombonoka Handei kuna limuntu kamokari vapinda vachisununguka manje. Hello, Malika. Aquí sorry. Agarri. Insama ile na room number 2. Okay. We're waiting, Eddie. What you got in class? Sunday, etenda chichine Sunday. Toenda kuma ndofuna chikutora kuma tuteni. Kuma tuteni. Ndongwa na mageza mapeka toenda kuma tuteni. Nauda na matala. Good. The best decision ever yamnenge maita. The best decision ever. Makaenda mchinda uya. All right.
asi muchiri kuwirirana henyu zvakazonetsa makasi pakazoitika zvinyanyaya zvina basa makadyirana mari hazvina basa nzvadza nditi muchiri kumakugadzirisa kuti murapiwe mupore muchashandira moshanda moga this time munhu akaoma akadi akabheja chikazi 6,000 atamba loto zvadini makapuwawo chii rakakupai iye ari munhu wenyu zvakaoma handozva zvinoita hamuzi kuti mari inoparadza ukama hamuzivi mari inoparadza ukama maida 500 yereni chete ipapapa pamazoburitsomo alright 2 months ago saka mamuchikurira chikureti chemwedzi mungani muri kuita 1.5 iyi rume yacho yakatopindwa saka pachina imwe yakashama haperi saka munogona kudzokera mune any room ipo kana iripo zvakaoma saka murungu yandiye landlord alright asi akaramba kupai 500 yerende mari inonetsa inorwisanisa vanhu ari mari inonetsa nzvadzi zvinongodai wangobata iri yako asi munoona kuti inobva yazongopera aigari iripo yakatozongopera wakatenga firiji achimwawo muri kubva chado here muri kubvunda mutonora nokuti muri kubvunda wena horiye kumenya kwaubemberi urina kana alright Handei wabemberi kifu ole alright Tumela likai Kana yona hana anything ariki mugoni MUGONI
07 08 72. Telephone number? 083 769 6308. Address? 29 10th Street. Norwich. Ribadalla mo. Okay. Why don't say jacket? Beside badge.
The result is after how long? Wednesday. All right. But it's right, thank you. Sorry, Takafa Wednesday. Uriapa doctor. All right. Sorry, Tanaka Dilo Zefen. What's my favorite? What I shall. Oi, my sister. All right. Right, guys. Tadzoka mukati zvakaoma. Tadzoka ndakuwa dzara manje patinenge tichingopedzisa zvatatanga. Muchenjere motikari, mirai mota. Right, tadzoka guys. This is the update. Tadzoka. This is the update. Tadzoka. Ndakuisa ndije. Okay. Ndakuisa Right, saka vaitwa matests vatorwa mabloods. Vatorwa mabloods. Anditika vatorwa mabloods. Saka results hanzi tomawana nemusi Wednesday. Saka Wednesday hanzi tidzoke kwa doctor ne Wednesday. Ani mazvinzwa? Wednesday first step taita takuenda kwa doctor nemusi Wednesday. Ani maona. Todzoka tonotora results. Tora results akamira sei because avaita blood ekutora apa ndofunga achanotsvaga zvigwere zvakasiyana. Blood test avatoita achanotsvaga zvakasiyana because taenda pa Lancet apa ndo taenda pa Lancet. Saka vachanotora vocheka kuti zvakasiyana sei. So from there now tonzwa results todzoka chipiri chinotevera. So I think zvanhasi taguma. Saka imi munoda kuenda kubasa kana kuti munoda kudzokera kumba? Kubasa. Mushandira papi? Apo. Papi. Wopa ningapo pa VW. Panonzi pa border space. Pa border space. Apa kona apa? Okay. Munotonza kuti munogona kuita basa chako? Because yagona kutengera ikachikafu mumboenda munozorora. Noti apasina chamuchamhanyira anditi amuchadzokera amuchaende kumusha. Kuti mumbonyatsorapwa makagara pasi. But then I can't waste the whole thing.
You can't waste the whole day. Ndikutasa zvamuri hanzvadzi yangu. Mukutosheka kudai, muri kubvunda, muri kuzviona imimi. Ichi chando. Dzingira danwara katonora zvekutidi. No problem, I'm going to say on there. Because nanto kuti ndoda kuti ndite zvamunoda imimi. Zvamuri kuda imimi kuti ndikumuite ndo zvandoda kuti ndite. Okay. Tinoda kusiya here apo. Moze mo meno kuti muri kunzwa sei kana ndono kusiya ikumba. Muri kudei. Kumba una dili. Kumba kuna dili. Alright. Inini ndoda kushanda neni zvamuri kuda. Tichiwinirana nditi. Handisikuda kuti kumupanidzire zvazvisingaiti. Mapirisa anoshanda bhuzi. Mapirisa anoshanda. Kumbo rakudi. Kunzwa difference. Kunzwa difference. Alright. Chikafu chekudya mani iri munachoka. I think so. Muri kumadoro here? Amusi. Andino. Because nachifunga tikadzokera kumba kwenyuka. Landlord anti ari kona sikugadzirwa. Akudzosere murume 500. Mubude muyamwe. Saka muri kuti muda kuenda kubasa. Ndandati nditenge nenda nemi mtodzoka nemi ndokusei pabasa. Okay. Handiti. Because ndoda kuti mudzokere paipa ya murume 500 rand. Handiti. Mini wow, ndichifamba nemi kusvika muchirapiwa. Tapedza pekurapa. Okay. Handiti. Nditaura nekudzosera meme ndokubhadharira 500 yacho iri kudiwa. Handiti. Then from there pane mumwe wangu apo mumwe wedu apa tachakubhadharira rent ima 500 kusvikira madi masimba. Okay. Zvoita. Yes, right. Toenda. Sorry mbiya shumi. Umbondiregera ndimbopedza ka project aka. Handiti. Anoshame ndamuza kuti mune munhu wani. Mota yakamira musoko yamira muzasi kuchema kudaro. Ubva yaisomira kuti ndiri kufamba iri kutera. Maria, I'll try to help Pandagona. Try help Pandagona. I'll try Pandagona. Pandagona, if I'm doing try out. It's not a big deal. Zvangonakawo zvazvo kuti tasangana navo iri month end. Idzo dzevarume dzotongoshandisawo kuti adi. Tongoshandisawo idzo dziri kwedzodzo. Month end woka. Mashingo indafidaro. Wakaza kumashingo. Asati ini ndiro kumashingo andakudzai. Okay. Andidaro. Ndiro kumashingo andidaro. Zvongodipenda nemunhu zvazvi. Zvodipenda nemunhu. Makarwadziswa zvishu. Makarwadziswa. Ndosaka musingadi kutaura nezvake, makarwadziswa. Mamusingazvitarisiri. Ya blanket section ndio ima ndoda noongorora iyoyo. Because avatombodi zvechando vari kutogutiri muno mumutorere mutodziya mune hita but vari kusheka. Vari kusheka.
ndingona matadi mwari wangu kudzosera life yenyu agadzi mwari wakudzosera utano hwenyu hwamanga muinawo wokudzosera life yenyu emama muinayo nemukadzi munyowani nemukadzi munyowani makuda mukadzi munyowani chimbotangai mapora kana mapora tokutsvagirai mukadzi chaicho yakanaka chai wamuchagara naye mbotangai mapora madhayaris hapana ari kudawo here hanzvadzi yangu apa vari kuda mukadzi munyuwani hapanawo here mukadzi atisamuke yaruka kwete vechidika kwete ma2000 mukadzi ati kurei ari kuda zvake hanzvadzi yangu ava tinofamba nemijeni yose kusvikira maita zvakanaka Cara, tinha muita risa, tinha aqui com gotinha, né? Tu tinha família. Também. Tu tinha? No. Left. Straight now. Straight now. Tiri avo kusembe. Ngoja pinda hapa hivi. Ndipasiwa pesa boy. Ndipasiwa. Ngoja ndiyanyu kuzana kuti zvokuda but pa nezvimwe nzvimbo dzingori common ndipasiwa. Singe papa pane pana mulamba hapo. Okay. Ndakarwara 1 week and a half. Makawarara 1.5 weeks. Ipapa. Muri pamba apa? Ndisakagona kumuka. Shame. Ndaba ndazomuka. Sama mnenge mchibikirwa na nenge namchirwara zvokuda. Hapana. Saka ndaenderera. Ndakazodedzerwa ambulance manje. Ndakaendeswa clinic. Alright. Saka pana chiro anokupai chikafu pana pamba mnemchigara? Pana madzimahembo. Ya mazimba hazosiya hana hunhu hwekuzosiya vanozouya zvavo nechikafu. Wazapa kana usingasenze haunopinda bhizi hapana nokubatsira nokupa mari ndizvozvo nokupa mari chaipo hapana betsopa anenge aenda manje murunguya chairman wacho yari chairman mukomana ya zimba ndiboha manje mukomana kanoboy makuwa ari makuwa anozoti munhu womurumela anozoti wasara wasara uchishamisa sei nehufu wakaakira sei ngasadaro Handei. Right. We are renegotiating, guys. We are renegotiating. Takucha renegotiate. Amataga murolo. Aki murolo na. Akira kisi tamati. Batu. Tadzoka. Mukomana yari kupi? Mpuya. Ari kuseri. Handei iko. Kiata wena. Serious.
Yellow bonna. Okay, maybe someone will say, okay, it's fine. You can go. Tadzoka. Tabva kwadoti. Kumaende pishe. Kumaende pishe. Maende pishe ndayanzadzi. Maende pi? Uyu zvoyu. Hamusi kumuona. Uyu get up. Tadzoka tabva kuchipatara saka ndichabafamba navo kusvikira tapedza zviri kuitwa. Pane zvavaitwa. Aiwa kwete nhasi tidzoke neWednesday. Nhasi taenda vaitwa zvavaitwa vapiwa treatment yavo kufana zvaiko zvino todzokera neWednesday kwadokta kuti tinonzwa kuti zviri kufamba sei but kuenda kumba vanitsanangura situation yavo havasi kukwanisa kuti vaende kumba havasi kuda kuti vaende kumba vakwanisi so we have decided kuti muvadzosere murumu mavo kana zvichiita kana paine imwe room chivaisaiwo mune imwe room noti iniri kunge kunzi yakapinda nti handi 500 rand I'll pay 500 rand yacho izvozvi handitika ya 600 yakoshe izvi and then pane mumwe wangu achavabhadharira kusvikira vapora vakwanisa kuzvimiririra notiwo tazoronga kuti vachaenda kumunina wavo vari kuNamibia kana vachinge vapora asati amubata hatisati awana nhamba tichapiwa phone number navo sezvava kuti foni ichi hapana saka tione room yacho havana zvinhu zvakawanda iri right here semunhu ariwo gamu iri right havana zvinhu zvakawanda inoita mari yoi kamukote kaka aiwa 600 j tokupai 500 tapa aripi murungu mufonere anogwisa pakunzwisa station yababa nditaure naye mufonere aiwa karungu kakadai 600 j kuita sei aiwa handiti vari kuziva station yake let me speak to him hasi yakavadzinga mumbai kuti tidzinge vanhu vandisina kubhadhara vasingabhadhara rendoona saka zvisi zvazvisi ndinavazomutaura zvakati saka ndiwakavaburisa iwe pati vaifanga kuvatsanangurira kastation yati kune munhu ari kurwara soso unovaburisa wangovaburisa usina kutsanangura station kumurongozvi pamwe muridzi aitozovanzwira tsitsi akati varegei vagari ndosaka akatombouya last time aitouziva last time seketeka ndiyanokana no keteka ndipana keteka wacho ndiyane problem ndiyane kajotaura asubhadhara saka ngaendi but zvakaipa musadara noso mazimba idambudziko rakati hazvadzava rarinazvadzava nyaya ini ndivanitsanangurira kubva pakutanga tiri tese kusvika pakupedzisira dambudziko ravakaita neyatsovanzwisa anybody can go what he went through tese munhu angatori munhu atori right and vaitoita vanhu vakawanda vavaziva baba through life vachitori vakambogara kusprings chichichi panoita vanhu vatikwanda tovaziva imi makambogara vadefton pane akuziva ipo vakaona ikaya aitori uyu mudhara unozati aitori nemota dzake chokwadi nemudzimai wake nemba yake saka life inochinja inoitikira kune munhu wese mudzimai wake unozati akaroorwa nemurungu antogara kusenten mwana wake ari kupinzwa mwana nemurungu right now so ilife its change of life inogona vakatiudza kuti vakatosvika kuno kunemi vakasvitsawo kuno kune hanzvadzavo ndo vakati handei kuti ndawana weuchi kakondirati kurasenberg anomaona saka pavakabva I understand kuti from hero to zero zvinoitika zvezvi saka isusu chiripo mani chekuti tifana kuti tibatsirane pachedu tiri kuforeign land nhasi unogona kunge uchimaneja uchifunga kuti zvinhu zvakandinakira ka mangwana zvinofuma zvakakudonhera iwewe saka kana pachine sometimes kureverera mumwe wenyu ka tichibatsirana nawo tiita sei isati tobva vazi ndakafonekwa nemi anomaona zvinoshanda tabvako tabvako tikudzokera nechitatu vapiwa pane matesta avaitwa tishamutora mari zanzi kwadokta nei ati tidzoke nechitatu saka vapiwavo treatment yekufanira tozive munhu vosati atovanzura tsisi bhozi murungu nasema watoti ngaabude because murungu anenge asingazivi situation anoziva kuti amboyana muziva musi andresi munomuziva musi
I might have but knows all good ashes out to Jema on no certain sort of damage. Alright, tingatara zvakawanda wanda aisini kikiri aisini yari gaiti padre 600 tachivadzoke muno because it's human muna nemoyo chako chako atinga vareki vakatopfeka bhachi but vari kubvunda kudai chiriko kubasa kwacho vari kutoda kudzokera idzingori nharo hadzo inini hangu as far as I'm concerned inini anoziva kuti handingari panzvimbo 1 kuno paunoshanda nodi kushandawo navo shamwacho vanenge vanogona zvavanoitarangu takazvendiri panobita I'm doing teaching ndezvimakamani zvangu zvandingevati vanoita zveconstruction it's an auto electrician kumotikari then kana kuri kuti riripo rawo obviously ndomunotenge takatotarisira but so far so good ipapapa kwadai nokugara kwanotario hanimona zvendiri hanimandiona payapa hanimona zvendiri muona fodrenja iri papa nemwe yari papa mota idzodzo dziri kudiwa nhasi ndiri toda kudzishandawo kuitira kuti ndibhalansisochi saka tinge tisina option because rubhi idiki for 600 vamumari even yaya itori hombe yavaigara ivo zvavo ka but price ndoende kuti 600 apa de vatiwo 5 yachona uyu ndiye munhu anotori muhombe ndazviona zvisati kutaura naye haasi kuda kudzikisa kuti ati vari kuzongoitirwa zvecharity case takuchibhadharisa tavazongwa 500 kana vachikudhauta unondifonera unavo varungu ndowadza kuti aiwa chishonda chema enda kumbira 500 because baba havana chinhu tungoti vawanepo kusvika vari kava waita hako handikazivi ndimakatonifonera kuti ina ndichovaziva iwewo chitongoti rumu yaipinda munhu ndarauya pane vanhu vari kumbepeumbaaa sister vake zvapera aiwa musati sister vake because ndizoramba ndingoti sister vake pakazotika chimwe chimona vamuchingoti sister vake vaye atimaona munongoti pane vanhu vavabatsirawo mari yako iyi ini sister handotenda pane zvamaita from there on because ndatorifana wangu tambozoenda workshop angaitoti akatokuzivai kubva ari Cape Town saka tichangoramba tichidi tichicommunicata my name is Temba ne alright Temba alright pakana saka aiwa titakuta tutungo hunhu zvamufanira kuchitenda ndafoni gochinzi ndiwe would do the same kana ndisandazivi tikongodzi kune mwana ari kudai I would come do the same mangwana mukazonza kuti mai vaya handitika hamutikanga moti rimwe gore pane mukadzi akadai ndiye ari kunzi afa vari paperega tisvikeko just that just that 064 064 alright I got 64 895 4837 48 064 064 895 8 dzokera sure visa 958 895 4837 SIS MELLY saka maita basa alright ndikaiti chivadzose chivabatsirai mumadzosere kuno hanzvadzi makupindawo mandi ndapa mari yake handei kumba kwenyu hatimboendai kumba kwenyu tinoona handi ndava hanzvadzi yenyu saka makundibvumidza kachani kana ndoda kusenda kubikirai mondirega nchibika ndi ndokwandikuenda tatotanga project yacho guys ndakutongomira nayo whether ndeyangu ndiri 1 it's fine I will take care of it it's okay izvi handitiri munhu angu izvi ndoita machitungamirai uvhure ari wakaraswa maiwe apa vakudzokera mbora chipindai vhurai chipindi vhurai chipindi saka mukambedha zviro zvawakamucha nechando ichochi
Uma makaisa bhaketi remvura orange. Topinda. Dura ngari dora wewe. Mudomba mavo. Guys, ndomba meanja zedu. Ndomba meanja zedu. Topa wanga chibikira hapa vidwe. Ma blankets wanawa. Ma blankets wanawa. Wanawa ma blankets. Hayo ma blankets were right. Wanawa. No. Blankets wanawa. Shaka umash. Kwa chwesa moto mumuno. Shaka umash. Right, hai? Ma blankets munao. That's some blankets. Don't know that's what munao. Ma blankets munao. Kwa mbeda shawarasko. Mbeda mariko mbeda. Wakoma na wapi? Wa usiri wao. Bachudi. Vakaende ipo koma na. Ayo ngawa tusimpede omuntu. Oh, wana malala paiti. Ndio wakatora. Na street kid. Kupi. Oh, wana metres. Waitako. Thank you. God bless you. Thank you Anjad. Maita basa mwana meya ngwara kuti zvakanaka. Kwasara base. Ma? Lepa chwana base. Remunu wane saka zvaita nditi base rapo mbedha wapo. Metres. Munopaziva ndi 7 Napoleon. Thank you Mazima, thank you Maskana, thank you. Mwaziva kwa baro. Don't worry Maskana. Tiri taenda kwa doctor. Tichadzokera neweni ndichatora neweni chidzokera futi kuma tests kunotora ma results. Saka ndichafamba navo step all the way. Ndotaenda kuna private doctor kusvika ava make sure. So inini I understand vanitsanangura life yavo from the word go. Life aventorwadza zvokutodaro zvokutoti vachita vanhu vakaona vavaziva baba story baba muri kuona vakadaisa baba vangatori munhu aitori zvinhu zvake aitori life yake but life inongoita zvanotoita ende from kutonzi mukadzi wavo vangwana yakatorerwa nemurungu kusenton kwanogara uko mukadzi wavo pane zvakaitika zvamusingatononyatsa kuandastanda ende vanitsanangura life in background saka sometimes zvinokutadzisa kuti udzokere kumusha handiti isituation saka kana vachinge vatiporei vapora tichibochinda kune mimi wavo kuna mimi antikwe zvinotombofaitira kuti vave nani venoenda mimi wavo takuita nemwoyo yedu sevanhu kuti dei vanga vari hanzvadzi yangu saka mubhedha wakwana zvadzanditi machimodzokera basa toenda mosara muchirongedza saka ndinoona kutsvagara usavika hande asati vachengera kuti vatange vasetla first because daishoti nini ngavachaenda kubasa vambotumwa mapiritsi avo vamboita right kana ndokupai mari mozongonotenga nditi ndokupai mari mozongonotenga I think that's fine ekeka ndatopinda bhizi nevakadzi vasikwanai ndopinda bhizi nevakadzi vandatota mungei nge vanondiziya panapa
unotenga usaiva nditi I nemusi Wednesday tosangana mapaona padoctor tosangana nguva manje ndinonetsa imini kuti hamuna foni ndokubata ipapo kana saka ndoenchi kutora ipano anditi ndiwedzi tinangotenga chihu motenga hupfu neusavi nemafuta andika tenga hupfu neusavi nemafuta ipapapo anditika then chisara muchirongedza izvozvo inchita mumba kana dai maigona matsvagana nokubatsira kutakura bhesi muchitongoita mubhedha wenyu muchirongedza zvinhu zvakanaka anditi chatotsvaga zvimwe zvingwendirongenzero zvimwe tinazvo zvatisingashandisi chakuvigirai murongedza mumba menyu anditi mosara zvakanaka nzvanzi alright sharp right guys zvanhasi tapedza mari ndavapa mari havatengi havanotenga havana chikafu vanotenga havana chikafu nandudze vasikana sisters all sisters muvatariseka vatenge hupfu neusavi nemafuta vanogona kuzochinja mind ngavauye tindi ngavauye tindi because ndikugaya kuti asikukoneri ndikuona kuti vanogona kuzochinja mind magetsi ko magetsi vanozvitengera ko mwana vanozvitengera magetsi munoita sei wati vanodii magetsi vanoshiyanani chokutanga pakona chidikiso munocharipi achitwa mari magetsi 50 rand saka ndakwanzi kai panodiwa yemagetsi guys saka muche witness yangu anditika ndikupa mukadzi uyu mari yemagetsi muZimbabwe handipai 50 rand baba iyi mari yemagetsi ndamupa musaziva nyuma magetsi chitomatengai ndakupai mari yacho tengai magetsi right taxi vacho ruku vanotenga dhenduwari vanotenga hello babes kifile sorry chelete number 19 number 1 moto ko khaboto true no mukhare mara wena uthi sitwana mutso karibona umuntu akasikhathana mu room yekhale ukimcreate room entsha yamatomo usena kama khari yamatomo so usene utswile moyona rimubatetse kuri atsene mo yamatomo no kusiya utsona sharp akiri waitsorire mabotli sometimes ralwala utsona sharp utsona sharp wamitsiri umuntu okhantsale umuntu omuduna ya khone ukhodile itsinkukhula like khantsale umuntu otop omuduna kunale bantu bamithing ribakirile kisiyemo fela sesichinchileng mara it's not a problem ritloko mutusa kufoka no watswa khona no watsena ka moka kipatetse ya mogare kipatetse mditshedi ya mtlhakatsikifile osona zvakape umpenga mukadzi uyu arora bachingotsikira kuti mukati ndiri kumutsanangurira vanhu epana panda kuti ruzivo chaiko hallo brother that's good yes vakudzokera vachadzokera muyami yavo ndokumbira muvabatsiro kamunotakura pane munhu ava pabhesi neimwe matress and siripeji rangu rinonzi SIS MELLY diaries live thank you my brother thank you saka ndambona vanotsvaga upapo nemafurenichi tichavabatsira vachadzokera back to shape tichava mati nekuinstagram Facebook neinstagram neYouTube ora sharp udakuseka masimba anogara kuno uyo mutsva uyo muvorolongo uyu unotoda kudzirei zvikazodai isu hatizo zvatiri kuita dolt ndinojiwa mari ndatotatenga kuti ndidye tatenga kuti nditenge mafuta saka manje problem iri papi magetsi chii chiiko wava
vari kudeiwo masimba ekuno zvakaoma vanonzwa chita vaona tabva kwadokta ndino hallo yes brother muri right here hanzvadzi ngokuona ndasingazoti mukoma aidhi varipo kwemidzima hanzvadzi hana ndikuzivi mungoti simeli ndandikuzivi ndini munhu wacho muri munhu wacho papi pakuti ndini ndoziva kuti zvakutangira papo ndizva kuti ndiro wakafona aiwa ndisi takafona vakafanirwa nevanhu but ini ndizva kuti sisimeli kandi ndichiuza kuti kuna sisimeli avanatangiri pachima mhepo ene ndakakuziva sisimeli ndichiri ku abomroda pana motari kwaya ndakakuziva ndiri kugara kucape town ndizva mugara kurustenburg kurustenburg mukatati kuna sisimeli vanogara kupi ozoziva kuti mamuri na admin baba Judy baba Judy pane zvakatombotanawo kusaidi komasimba ndisa kuaustralia indaika kuaustralia aiwa tichataura isi ndimune connection ndibakisa ini ndiri artisan boiler maker une mapepa ndipe masiv yako izvozvo kutodiwa izvozvo kutodiwa mabhoila veka kune imwe maini kana mapepa ndipe ndobasa revarume vedu zvekupinzai mabasa nditora musendere paemail tora email yangu senda cv yako nhasi mangwana enda kubasa une mapepa here une pemiti work permit inonzi vatupiri matubile nezuro waita ndudza kurudiwa mune maadsense masimba era muri peji kwenyamoda kuti apinde ndo ndikuda masenda mapepa ako senda mapepa uzona kwatokuita senda mapepa yani kusindira mapepa I like this kushandira pa mapenyu kuti sopa ondeka ushanzi ndakasonuka uzobva kudhara mbiri ndichiisa kudhara ndiri kucape town ndikabva kujobek ndikabasi pane mukadzi wangu angari papa umwe pamakufonera ndimudzimai wangu alright thank you thanks my brother taenda kwadokta saka vaitwa matesti saka ndichazovatira nemusi wednesday ndodzokera navo kumafunding vatwatwa saka ndavadzosera mumba mavo tavaburisa kusure vadzokere mumba vadzokera mumba saka tichavabatsira kubhadhara renti yacho kusvikira vapora mamero musataura kunoona mavira kuendotenda mamero adakada basa aiwa iwa ndiona iwewe unoona mamero anenge achintuka wandiona zvandiri ndakatarisa ndine gosi rangu rechituka mazina basa vapana wakapedzera angari musatanism avo sisimeli avo havazivi vanhu havazivi pane angari musatanism ayo vakapedzera zvakaipa mukamudzora kubulawayo oziva zvese ini munhu wacho ndondowana nzvadzi yangu tichikutukawo chero nemwe munhu anenge achingoro mukukwa kanenge achikutukawo meli zvitorira zvinobvumigwa mutaura nemadhamu vangu ndakuponera ndivete vako boshe kuti shapshap nyaya dzomaraini hadziperi maumana tichikodla navo vanhu kwaide gosti rangu munachoraoga dzine gosti rangu rechituka vanhu stereki rechitonditukawo futi ini sisimeli vacho kana usangana kudai simeli nokudai singaiti nokufarira unoona ndika mwari ngatitonyesha kuzimbabwe kunakeka mabasa makambani akavhurwa mabasa akavhurwa maindastri akavhurwa vanhu vatikanyasira bhizi ka hatione nguva yekusweroita zvokukrieta magosi tichituka vanhu izvi manzi masita mamaona here ari kupi aactivate here masita ndozvizivi zvemasita ini munoziva kuti guys muda ndivharirei mukunzwa chandani nyaya ningikiri guys yepeji irinorhanwa neumwe munhu peji rangu iri muzvizive saka mamwe maposta munogona kuona handisirini nditotoposta ane munhu anenge ane vanhu vanoposta munhu wese ari admin apa wese admin ari apa pane maadmin I think 5 or 6 anogona ngoposta asi kana achiposta inobuda yakanyora kuti sisimeli diaries saka dzimwe nguva handisitomborini ndiye ndaposta chinhu anomaona handisitomborini ndinenge yaposta naanybody but ime mangoti sisimeli ndechiona hangu dzimwe nguva muchitokomenda pane ndisiri ndanyora sho sisimeli chaka ndotoseka zvangu anomaona saka muzive izvozvo peji handiziveni kuti rane masters harini handizivi rine munhu anorana peji anobatsira handizive ini handinyatsoziva right. So brother, this is Savoy nai. Makupinda pa monotenga anditika modzokera kumba. Ndikubata ene Wednesday. Saka na kudzorere ikunoko. Ndiani? Kuti mimi mutenge umpamba munoda. Mozomboti momakuwa. Achivasiya yapo. Asiye itaya muri kuita mimi. Asi padhuze ani munokuzofamba ini dzokera. Padhuze kama ngofamba kampi. Good. Saka ndokubata ene Wednesday toita same time iyo yakuma 9:10 ndo yanchikutorai
manje mna phone ndekufonera kuti titi ndikutora phone maskati oh kana right then ndakutaura nene direct andina kana namba dzenyu alright but alright moni kana mondudza kuti anditi mukandiita kana ndifondera mene yini ndinoda kubatsirai bye bye Shoto kusatsitsi. Yeah, vanogwara face. Vanotogwara gwara chakunda izvo ndachizangu team rangu kuti amusi kunyatso vaona pa ground. Muri kuona pa phone. Vari kurwara. Is sick zvemashuwa shu. Vari kurwara. Vana. Yeah, it's complicated. Hanzi ndine mwana wani chete. Nemudzimai akatogwa nemurungu chichichi. Nemurungu? Saka ish, pane nyaya. Right, saka guys, this ndopatashika ndichimaona ka ndopatashika apa. Ndopatashika saka ndiko ndawapa 250 kuti vatenge hupu nemafuta neusani. Anmon. Kuti vatenge neusani ndikabhadhara rent yavo andimaiona 500 rand tikaenda kuti vatiwe matest private test aya anditika 250 ekutiwa ma HIV nemachichichi matest tikaenda madoctor miyamiya tikabhadhara 650 zvakare ndo mari yatashandisa handisi kuziva kuti mari asi almost close to 2000 yatashandisa kwanhasi chete ndisingazive kuti nemusi wekuswera mangwana ndokuti pane imwe mari yachanda ikatichi but don't worry guys, don't intervene, it's my project. As I said, I will help him, I will do that. So ndakataura kuti I'm helping. So Leonora ndaona kuchora tanzo dawa basa bada rent if possible. Kana chitogona ingotumira kana mari 3 months 4 months. Ndingo it by life but apa ndinouya ne Wednesday ndingo apa mari 4 months. Varige kubvunzwa vachimwa mapirisi avo. Tege kuramba chidzoka kuno every month. Kana uchigona muti renda yenzi 500 vakabhadharirwa chero 4 months or 3 months 2000 rands. It's not a lot of money. Anomaona. Tongo bhadhara wotoziva kuti atozati ukwati chauyo. Maybe neo matongo bhadhara nemagetsi acho waya vari kunzi vanobhadhara. Tobva tangozati tapedza kwakungoita zvichipatara chete nekuti tione kuti vari kusvamisa sei. Anomaona. I think ndo patasvika apa. Guys, I think ndo patasvika. You were there with me. Apana chamusina kuona. You saw everything. And tikumba varamba kuenda. So I think the next thing ngikiri ripo ngatitange taona kuti kana vapora the guys decision yavo kuti vanda kuitei. Chandafarira baba vakuda kuenda kuchecha. Baba vakutsvaga Mwari. Ndoso vachinzi Mwari ausisikamu kuti unomutsvaga uri panguva ipi kuti ngupi. Vati vakuda kuenda kuchechi. Saka Sunday I'll pass by ndo vatakura toenda kuchechi. Anditika tichavatakura neSunday toenda kuchechi. Vonotendoka vonopa upenyu hwavo kuna Kristu. Totangira ipapo. Mwari guys havana basa nokuti unorwara. Mwari havana basa nokuti wakambouraya munhu. Mwari havana basa nokuti wakambotuka vanhu. Mwari havana basa nokuti wakamboita sei. Vari kutoda iwewe mutadzi. God did not come for those who are perfect and righteous and clean. God came for sinners like me and you. Anomaona. Mwari vakatoringa vatadzi seweneni. Kwete wakachena. Havadi munhu akachena because already ndewavo. Vanoda munhu akasviba ndiwo vari kutsvaga. Anomaona. Saka vakuenda kuchechi nokuchechi nemusi Sunday. Totangira ipapo. Pachine any other question here guys before I drop the live ndambotaura nemutwini wangu panapa. Saka ngangoti zvake zini asi munhu arikozanga dadi avadi haiti social media, haadi social media. She doesn't want social media. Saka Panzi Pem, anti Pem, which Pem now? And this ndaona Leonora ndiwa ndaona Pem andina kuona ndi Pem upi ucho. Andina kuona. Andina kuona. Ingove tatoswera pana pane masata towe maskati tichimbotenderera mutaundi. Engenzi no? Asi past 4. Right. Guys, and share one of my comments. Unfortunately, come to my house. And you go zoom back wako fortune. I don't know your house. And you go zoom back wako. And this guys, pane chimwere chikuda kutaurika. And this zivi kuma and this kuzia pane chimwere chataurika. Maybe and this kuona ma comments essay guys because ndenge chimbopera chikozo ndota kumberu. Saka, is there any important question or announcement or say or and this kuzia?
kwanzi endai kushopa kune sero yeupfu. Ndichaende kushopa raitini. Akasindaneta, I need to go back home. Remember I was coming kunikiri. I was coming from gym. Nachibva kugym. Sandaneta manje. Nachibva kugym. Tozvinhuhira sweat papa mchona ndakade. Sweat chai. Alright guys, tutaurana kuseri vachiva kuti ndautaura neni tutaurana kuseri anditika tutaurana kuseri. So one project at a time guys, ngatimbobatsirai vanoda kubatsirwa tipedze timbomira. Timbozorora komana. Animona timbomirawo. Pemchielele munhu wangu pemchielele alright. Ndikaiti mbomira kuti munhu wangu ndakazodisappointwa neumwe munhu. Ndikaiti mbomira nyaya kuti anzi nevanhu sidziya kuzvimirira. Ndakazodisappointwa neumwe munhu ndaifunga kuti munhu wangu nyaya. Anoona ndichoti timu rangu radagara ndari kusachora nyaya tiseka tichifonda chidini. Ndakazodisappointika. I was disappointed. But I never said nangoti ndakangoenda ndikandoti shamwari mwari akuitire zvakanaka. Tichasangana mastiti ndobva ndabloka zvangu. Saka apa statement rakuhlisa rakuhlisa statement hlisa ring. Alright guys, saka ndakuenda ndokubatai pamberi antika. Bye bye.